Sichandoda uwe ne better future. I saw 500 as wakandi huta. Da focus and the quitter loser. Do show kwa ma pano kupunza. Pando fandoda usondi funga. Asisiva niwe wanda ikuza. Adwa funga na gawana mbuwe. Akaita sewe na dindi kuhute. Cho kwa di pafe. Pafe cho kwa di pafe. Pafe nani na iwe. I'm going to go to the branch. Zvinozvizvaizikana kwedu izvizvi kuti sabhuku chaiye chaiye kana akada kudedzera kuti hanzi kune zviko akangoudza inini audzachi audza dunhu asi tombopozeka nokuti ndikuona kamuitiro body language ungona tobvunza kuti ipapa mama kuti ndoda kutengesa stove yani unguzvona kutanga ndenyu aiwa pana apana chinhu chezizi chandisingazivi indozvo kuti mastove muramanika mafriji mapoto matipoti maplates matoaster mamicrowave nokuzvona muno mundeme kuti chero munhu ukanzi wapinda nepondo hauchaicha unobuda nazvo asi mushiwa nikamutauriro ipassport yekuwana basa mukangoona chese haakahwani musachika kawa Ani, muzira vamunoita maproducts ndiko kinga kanodiwa kungoti mufadza mutengi saka ndirikutoona kuti ndinoenda kuti dai mamuri manager ndakutoziva kuti ndapinda ora ndinozodzoka ndoatarisa ndinozodzoka ora ndinozodzoka aiwa bo Sichandoda uwe ne better future. I saw 500 as wakandi huta. Da focus and the quitter loser. Do show kwa ma pano kupunza. Pando fandoda usondi funga. Asisiva niwe wanda ikuza. Mama bose ili kwa hey. Asi mwana to promote kwa. Prezi chiko mwana. Sakwa anangu azekenda kubaza mushiro akararo. Hm? Ndingoiwa. Ingoiwa nosi mhomo kangoi. Owa. Nasi ndiba ofu. Ndiba ofu. Ndiba ofu na. Aya no naka. Ayoko aya ase pamusika. Aiwa ndi. Game shop. Kwete mamwe black ya unomboya na wanenge guri kuja ya. Aiwa aya but manje aya anwedzera. I don't know what to do. Pane popongo chazonyarova kuzoti nenu ndinotobhadharawo rendi panapa zvingada kuti uzvibvondere kuti inini nenu nditori roja ndakangonzisarai muchichengeta asi muchibhadhara rendi but iva kutonyungwira kapozi vane uri kuda verification iyi iwo vangana ndakatobudisa ID ndikatovapa zvauti chero zvezvika simba rere ndave naro rere rekuvatonga nekuita sehansisine mayazvanzangurira chinji kunetsa chezvezvi kunetsa pachiyo I'm going to go to the office. I'm going to go to the office. I'm going to go to the office.
Don't move up, remember. What did I know? I've been up as a member. You. About, let's see. Emma Sina, I got. And Rubu Fungon. Because she and Chantako and she could see Bora. Bora, General Bora Industry, in a mat. Sagamoda. Pani no longer see and get much is there? Says young. Can I get out? Don't change us out. Oh, you are up to his Do you get to restore young Tanga? Aba ndakabata mali gese bundes ma disabeli wachi ne ip wa disabeli wachi panyano di ne bora na izabe aiwa oh ningirikina kungotire ngo revive revive no right right kubasa kwa kwewe zvine right zvese hapana zvinezi ai uchine dzona mbo chinofira zvekubasa mani ndataura ndikutengesa majesa hapana munhu anoziya here ada mani anofara la bora vanhu vebora ino unozviziva ndimirana ne vanhu vechirombe tanga rino kwambondo nachipfekana nazvebora. But I showed him good condition. Again, the matura picture and the superstitious. The thing is. Different numbers of boys are. Now the boys are all busy. Don't tell us. Jo banding. Jo notunurirwa mukuzisini. Inzwe ndinoto kumukira hanga kumukira ho zvako. Jo banding. Samare rende chete. Handi lutoni yakadyiwa kuti pa weekend. Oh, handi rozona zvane chitavo. Uno chibhedhera kuti hanzi ndava ina nakamba. Mwana wame wako. Now I still have my tipos and this is my tingles. Chandra is a oh, you are the first person who tingles as in so nothing. Mukomana! Hey! Mukomana! Mukomana! Ah, I'm going to go to the house. Kuma tenda.
Avira zvaone kuti vaite